Maita yenyu adiwa tariri, tinokutendai. Mufaro wangu kusangana nemi pane rimwe vhiki. Tinotaura nyaya dzakasiyana siyana asi dzichitibata mukati meupenyu hwedu nenzira dzakasiyana siyana. Regai ndichingamidze vese vari pano neuwandu hwenyu. Ndinoziva kuti mabva kumakambani akasiyana siyana, tiri kuona mapurisa, tiri kuona vanoshanda mabasa. Tinokutendai nekuramba muchingotitsigira. Asi nhasi tisati taenda kuvadare vedu, tawana mumvuri, tina Changamire mukati mestudio yedu. Tinonzwa kudziirwa, tinonzwa kutsigirwa. Ngatiisei maoko kuna Changamire Chiduku. Tinokutendai neuvepo hwenyu, tinokutendai. Regai tiende kuvadare vedu ndivape mukana wekuti vazvisume kwatiri. Nyaya yatiinayo pada kumba kwenyu iriko yamunoziva, pamwe hamuizive, nyaya yechibari kana kuti barika. Ndouya kwamuri sekuru, zvisumei kwatiri. Ini inonzi Sekuru Mazorodze vetsika nemagariro. Tinokutendai. Ini ndinonzi Pastor Margaret Chabuka. Tinokutendai nokunge muri pano. Ini zita ndinoitwa Delight Muchazondida, ndinoshanda nevechidiki tsika unhu nemagariro. Tinokutendai zvikuru. Tiri kuona vana mbuya vetsika nemagariro, mapastor ari pano akawanda. Aiwa, tinokutendai, tinoziva kuti tiri kuropafadzwa. Nyaya yechipari iyi munoiona sei? Ndoda kumbotanga nemi sekuru. Ndinoziva kuti ka mutsika nemagariro kunogona kunge kuine barika riri pamutemo, asi ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti kune mamwe maparika amunenge muchitongoziva asi muchinwa mvura, kuti mukanzwa kuti apa pane vana vavo neumwe mudzimai, manyarara. Zvakafanana here? Zvinogashirika here? Asi zviri kukanganisa mhuri, saka tazviunza pachikuva. Sekuru. Chinhu chokutanga chetinokurukura nezvacho, tose tinoziva kuti kune chipari, kune barika, kana kuti chipare, kana kuti guru. Ukanzwa zvangotaurwa unoziva kuti apa musha uyu una, una ana mai vanodarika umwe chete vachikwira. Zviri pamutemo, zvinozikanwa nenharaunda yese kuti apa pana baba vane nzanga yavo ina madzimai kana mashanu. Tozoita chipari chomuchivande chisingazikanwi. Icho chiya ichi chine nzvongo-nzvongo nokuti hachivaki. Chamazuva ano unoti baba vari kuBudiriro, mainini vari kuMabvuku. Zvinoitika kuMabvuku ndezvokuMabvuku, hauzvizivi. Saka mhando yechipari ichocho chambotaurwa namai Chisamba chino rufu, chine urwere, chine kuparadza, hachivaki nokuti kana chitori mapoto munenge muchitori mose uchitobvapo mumba asi usina chawakabvisa, usina kana chimwe chunhu. Saka patinotaura nyaya yekuti zvipari zvo zviri zviviri, chekutanga chinofanirwa kuva chinozikanwa, zvinozikanwa kubva pasi chigare. Hakusi kuda kwedu isu varume, zvakasikwa naMusikavanhu kazhinji varume vashoma, vakadzi vakawanda. Zvarambwa izvi. Asi handei mberi, ngatimboendai kuna pastor. Ndaona apa paita kakudhonzana, vamwe vafara vakauchira, vamwe vakati. Pastor, munoiona sei nyaya iyi? Ini ndinoitora kumakwaro matsvene, tichitarisa isu vanotenda, tinotenda kuna baba vedu vanonzi baba Abrahamu. Baba ava vakagara makore nomukadzi wavo vasina, vasina mwana mudikani, ndokubva vapiwa tingati chirangano naMwari chokuti uchaita mwana. Asiwo vaona Mwari vanonoka, Mwari vakanga vasina kuti tsvaga barika. Mudzimai wakati pamwe uyu ndiye unogona kukuitira mwana, ndokutsvaga barika. Isu sevatendi tinotenda kuna Mwari vakapa mazuva ekutanga Abrahamu mukadzi wake Sara akanga ari one. Sara ofunga kuti pamwe kuda iwe naAbrahamu funga kuti pamwe Mwari vanonoka, ndopakadzvarwa barika. Asi barika iri harina kupera zvakanaka. Ndiro barika riya rinodzinga uyu Haga, oramba obvapo, vonetsana vachidzinga vasina chavakabata. Nehondo yatinoona nhasi uno pamusana pechinyi? Pebarika. Saka Mwari vatinoziva vakasuka Adhamu naEvha, vakavasuka vari one, mukadzi nomurume. Saka barika rakagara risiriko. Ndozvandinoda kuti tange tagadzirisa izvozvo. Ndizvozvo, mashoko makukuta ari kutaurwa. Nyaya yedu chikurura majasi. Ini ndinofara kuti tine vezvitendero zvakasiyana siyana. Ini ndoziva kuti Pastor Chabuka vari kutaura vachitora mumagwaro matsvene mubhuku rechiKrisitu. Ndichazoenda pana Mai Makwinja tichizonzwawo nekuti zvitendero zvinosiyana siyana, asi tinombotanga kudare kuno naDelight nekuti mukomana wechidiki ndovenyika itsva, nyika itsva hatidi kuvasiya barika chipari small house baba mudiki Francis, munozviona sei? Maita basa Mai Chisamba. Regai nditi kuvatariri pano pachanakidza nekuti muzukuru ane maonero akasiyana nasekuru. Hongu, chekutanga chipari, imba yeguru, kana zvatiri kutaura iri barika ririko, asi chiri muchivande ichi, shoko ranga muchida nderekuti chipfambi. Chipfambi chine tsinga chipfambi, chipfambi chakomba chii chipfambi. Nenhauro yekuti zvinhu zviri pamutemo hazvidi kunzi zvivigwi, hazvidi kunzi zviiswe muhapwa. Shoko randinoda kutaura nderekuti kuwanda kwematemo pamba hazvirevi kuti ponda hama, kuwanda kwevarume hazvirevi kuti tambudza madzimai. Ndatenda. Mashoko makukutu. Handiti muri kuvaona vana vedu venyika itsva vari kuzvitarisa? Takatarisa nyaya iyoyi, ndoziva kuti izvozvi kune vamwe vatotadza kutandadzana vari mukamuri imwe chete nekuti zvinenge zviri ikoko kwenyu. Zviri kukusiyai papi kana mundufu mumichato zviri kudhonzanisa ukama? Nekuti munoona we wauya achichema awira panza mwana waJoseph uyu, wauya achichema uyu mwana waJohn uyu, anenge aine vake vanomuziva apa vane zvinofamba se. Mai Makwinja, tomboya kwamuri. Mwari wandinotenda haatauri, haatumi vanhu vakadzungaira kuti vatungamire vanhu. Havatumi baba Abrahamu kuti vadzungaire, vatadzi, vaise confusion muvanhu, asi kuti ivo Mwari. Hakuna chaitwa nemuprofita chisina kutsigirwa naMwari. Ndosaka mabarika acho muri kumaona nanhasi. Ndinoti Haga mudzimai waprofeti Abrahamu pamutemo. Ndosaka muri kuona pakabuda muprofita Ishmael, nokuti ndezvaMwari. Saka vanhu, kana tichitaura zvaMwari, tinofanirwa kutaura tichiziva ukuru hwaMwari neunyanzvi hwaMwari nokugona kwaMwari kunoita kuti barika dzacho mudzione nhasi, nokuti dzakatangwa naMwari wacho. Ndizvozvo, mashoko makukutu. Nhai mai vari muchitendero chechiIslam, handiti ka, vari kutaura kuti aiwa, barika saka ririko nhasi nekuti Mwari vakazvitendera. Pasta vari kuchiKristu vari kuti aiwa, pakusikwa kwazvakaitwa izvi kwakanga kuine mumwe chete, apa panga paine mumwe chete. Asi ngatipindei muupenyu hwedu nemuukama hwedu. Barika riri kutigonera here? Taurai henyu. Ndiregererewo. Okay. Zvandaida kuedza kutsanangura ndezvekuti hongu, barika ringaive rine mubopoto mukati maro, asi haasi ose akadaro. Mukatarisa mamwe mabarika munoshamisika imi. Ndokupai kuchitendero kwedu kwandinobva. Chitendero chedu chinobvumidza murume kuroora vakadzi kusvika vana, asi nechikonzero, kwete nokunakidzwa, nokuti barika chokwadi rinofadza baba, kwete mai nevana. Mai vanenge vane shanjiwo namainini namaiguru nani, vana vanenge vane shanjiwo dzamai vavo. Saka barika nderekufadza baba? Ndivo vanofara nokuti ivo Ko kana ana mai vasingafari, zvinofamba here? Rega tiedza kutsanangura. Tichiti Tsanangurai tinzwe. Zvikonzero zvimwe zvinokonzeresa barika hazvisi kuti baba vakasikwa nemasikirwo avo, mai vakasikirwa nemasikirwo avo. Panogona kushayikwa mbereko mukati memhuri. Mai vanokwanisa kupa go ahead baba kuti mukatore munin'ina wangu kana kuti ningi, tikwanise kuita vana. Zviri pamutemo, vari kuwirirana. Ndizvozvo. Ticharamba tichidzoka kwamuri, Mai Makwinja. Mai Makwinja vari kutaura kuti mai vari mumba vanogona. Saka inini ndiri kuti ngatiendei paground. Mai vari mumba pane pavanobvuma here chipari nemwoyo? Nekuti wanano unofanira kunge uri mufaro, wanano unofanira kunge riri rugare mukati meukama hwatiinawo. Ngatisunungukei nekuti nyaya iyoyi iri kutonetsa. Munhu wese ngaaibate semabatiro ake, semaonero ake, semaziviro ake. Regai timbodzokera kudare. Taita vanhu vari kuvanda neminwe kuda kunongedzera kunzi, "Ah, mbereko hapana mbereko." Zvimwe haina kuna mai kana kuti haina kuna baba. Toda kuti tipinde mumabhonzo enyaya, vadiwa vatariri. Iko zvino tine mhuri dziri kuraramira munzira umu. nekuda kwezvipari izvozvo zvisina kurongwa, zvisina kugutsikana mukati. Tine mhuri dzisiri kuenda kumabasa dziri kutibira zvakare isu takaita chipari chacho nenyaya yekuti hakuna kwatiri kuvaisa. Saka chatinoda kuti tinzwisise panapa ndechekuti iye Mwari akutaurwa muno uyu haapengi zvakare. Ngaambotanga anamata kuti ndinoda mbereko. Haikona kungotomuka tomuka kunge dafi uchidzamba matsime. Tiri kusvibisa vana vevanhu sevarume. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Nyaya iye manje yaparurwa. Ngatisangane muchikamu chinotevera.